But kumberi nyebera basa ndizvozvo. Meja da kukutaura, tichangotanga meja, hapana chari kukwana aneka. Una chiko iwe. Ah, pane maprize ka after auza, pane gift uda kuzopinda mugift wakuda asi kuzvida aizada kutaura zvinhu zvechokwadi, zvekuti iwe kana uda kupiwa something, wana something, ufunga sandoti mari aufuna kuti patira chokwadi. Saka abhiga aona munhu asi achimbobhiga pasina ivo ndipo dremot imbofanirwa mo kandi pachedu pachedu rasta takatonyutura, asi kuti basi tombo actors Unvomoto. Yakaiti drama. Aiwa, kwete drama. Suppose madrama tisinga. Aiwa. Ya, rasta uzoti mapfekero akaita- Usinazobudikira kachichunisa. Rasta mapfekero akaita. Ndepwaitika pepe. Mandikudzia mari, uyu munhu wekwa akapfeka, munhu ashuruza akapfeka. But Zvazvo zvaita zvaita. Ndizvo kamana zvekushow, oh, madhesi ekushow aneka awagasi. Ona but chichivasimbisa ka chimiro chekupfurira chaita rwakagara. Chimero, chimero chiri nani, chiri nani. We are campaigning against bad mind. Oh, Because ona hapana saka chinhu vari kurohwa we are same. Hapana chinhu vari kupinda mumabhazi asikuruka kana kuona Tupa super. vachivaimbira Hapana koti. kuti zvimwe zvachasira. Anorasika. Vabereki vakarwa kumberi kwevana zvinomenga. Hatiswabika. Make sense. Aiwa, usashire zvinhu zvausina. Aya, ndozvakatumira ikoni. Aiwa. Kubvira zvinhu zvingani? Ndozvakatumira. Mati mati. Tuma super, madhiri, super zvaizvo. Wakwenda kuborewa. Atakarota kumonopoli panye. Hapana parumwirwa panapa pati panapa pati ndo pana pano pane pati. Panapa tiri vanhu vanoita zvekutswinyirana maziso kana zvekukwenyerana kana zvekutukana. Achi Hapana vanotenga vanoda isu matsiro. Kana kuti angonyauziva vanhu varipo sei. Kutenge kutaura zvasiri isi tikuyanzira nemuromo, ko vamwe vanonga vakuzotaura nemaziso kana kutaura. Aiwa, kapane zvekuti vanhu vana bhebhi vanogara bhebhi resejilishi, you know. Aisi. That means the telephone. That's why uri kuona mukadzi wangu ngoma akugara kwapamira. Ngatingoti mafia, ngatingomira semafia. Nakasandibondeka. Asiri mumafia ndeuyu ari one. Tese tiri one. What about the American style? Kana vanhu vachiona maTV nhasi unova kuti ita zvese. Chii chikumboitika musummertime? Summertime so far, it's like home away summer. But holiday rekuti ukaona doro rangu ragadzikwa patiri. Aya, kana uri friend yangu. Holiday. Kwete zvekutora usinokumbira, and unofanira kutora chinhu chaukuziva kuti chako. Doro rinokumbirwa. Doro rikumbirwi kune mumwe wako, haungakumbiri doro kwauri, ngakumbiri doro zvinoizvo, but uziva kuti kana chiziva kuti ndomugumwisa. Chati chati techno program ndozvikunetsa mani. Zvafanana. Ko, ipapo mablango chacho hanzi anambomwisa but nditone shungu dzoda kumwisa kuzere. Iwe manje. Inini ndatombokutengera na 5 quarts, kutomboti e haufariri pane jini ari kumborambocomenta. Kubva muina hanti here kana kuti? Jini kumboramborikomenta. Zvazvinoita chinzwa. Uye apo akatore jini. Saka mati madongo ati chii? Tati nhasi ndanafunga unotenga mapushi because mapushi ndo esa. Ngeza ndese. Anatorwa gauni. Ngeza ndese. Atenga. Muchemberi akauya. Tanditye mari kani. Muchemberi akauya tonyadza gogo, muchemberi wakaone. Wakadzoka. Chimbomira ndimbonzwa nyaya yamadi madi. Ndikuona ndadzoka mari. Epo raraundi. Nice. Ngeza go. Ngozi ndadza ndikunona mabhulango, ndageza upaziya une matuma empty, ndageza ndatouya landinyebe apa kana anenze versus mad mado and versus mabhulango, yes, aya combination. Please, ah, feel free, feel at home. Apa ndo padeni panoti mabhulango aiza isi tinoana mabhulango tese takadai boys munamurai muno vanhu vestars tamumbozviona dema vakandona yacharatidza mapictures angu ekudhara nemanje ndoramba mabhotomi ese mabhulango akanditengera mari yanenge achitipa. Vamwe vanongomwa hwavo vana, ndakatenga jamba rangu recamouflage, zvinhu zvangu vaidza ndotengesa mari zvemusoro pozi nyanga ndotaura nemabhulango ekuti ndakarumwa nemo chandoitira weti pachirwuri changu chakamanikadzira maize kundaziva kuti pasa pane chipiti chemwana chikunodaisorovhura uyu ndakazomboita here handinayo mabhulango vaize ndikuratidze paika nduna. Tigetsi hausi kuti ndimabhulango akandirumisa mabhulango ayo anondorumwa saka zvingukuita pasiripa anorumwa handinyebe mabhulango sizviri normal matagarika nembwa apa chamwa chipitbull icho chanzi chi hachisi kubatika pa SPCA ndakatomboya chichitsvaga hanzi hachibatiki aiziya gaya kuti uziva chakaita sei apa chakaita kurembera pamhasi Rugu master. Brook stance but hakuna chimafia chaicho chaicho kunamata Mwari waiziya nekutora chokwadi chi all the time waiziya zvina nekutipira mwoyo wako chokwadi waiziya waiziya ndochigayi Ii, ndakarwadziwa but hapana ndakachemerera kunochemerera ngorumwe nembwa ndongochemera imbwa iyo Wasvika waiziya pamarobo. ndakatoda tonhonga matombo arizevha abudikira but aiwa isiyana naye Wasvika pamarobo unoita sei? panangonzi ona mati kubhilivha kakuti yakabayiwa handi kuzoti imbwa iyoyi iri kunzi kugara musango haina kubayiwa obvious but unochiona kuti hapana neapa kamati zvinhu asi zvekutamba nazvo zvinhu zvekuti kana madu anotenda waiziva kuti appreciate ungodaira ona kaya chemwa yaindida but ndairova mafaiti mazino apa dzimwe dzacho dzakuuya baba dzinenge iyoyo apa ndakazogara chekuti pamwe yakatonduma ona chayakandiita wastard kudzanga dzakuuya pamwe dzitori more than yakanditanga ukuziye ndakazogara ndega ndakati but yakandirwadza kapa ndakazofunga kuti inenge ndenge tunani pane dzanga dzakuuya dzinenge 5 dzanga dzatopadhuze Iwo pango trespass. panango mafia panangokurumidza kubudikira panangoti vaisa zvinhu zvezvezvi kungoti dzangoti holani wani yanga yatopedza wabhuya paoneka paoneka Utuziva padhuze nyaya. ndosati ndati nekutenda ka tauri nditi ndine rebis ona dai chisina rebis ndoita sei chine rebis Wapinda red robot. waiziya ndisingazi masikati kuma4 Apa ndakubuda chi. shamwari zvachenge zvitenge zvida kunoenderana ndikati aiwa zvakasiyana mamhepo anhu anenge achirwadza kuti madapiwa mari kugunun'unira Tapiwa mari nani? namupa wakandipa paipai Mari. 5 mari tachi vanhu vakarwadziwa kabaa munhu akabata madu hazviite hazviite upirwe 5 hazviite Ndiani akarwadza? tingazoziya here waiziya zvino mazadzi Informer that. Informer. Ma informer. ega It's an informer that. hausizoona iwe ungati wandipa mari ubva wazorwadziona varume vangu Wakaenda uku. Five. Ndakadaisoga ndanobatira zvikwembe zvemajembe anechitora makandinoise yanhasi ndakatobhadhara ndakapa 3 dollars two last time pazidhora ranhasi ndatodya maxen dhora pondo ndiyazongotoyozvongokavuruka zvinhu wachichema chema nanichike mari ndono Kubhebhi rako. yakubhebhi ndakazongoenda nenoshi Nedhora. nedhora $5 dollars. pa5 shamwa Ah, manje unotenga chi? nhasi kuna manje nhasi handida kuita kusama panodoza sei da kuti ndikaenda musika pa5 yachona ndakutenga mapishi ariko mazuva ano akango Aiwa, Nhasi handisi kubuda chinhu. kone Zvazvokutonyoresana. asi zvekutonyoresana vanhu vanozonenge vanhu vanozonenge pamwe wachenge wapera kana wasiwa hatimirire mablango timirira kuti ndiani tanga Kwanzi ujabhuna mbona kwamba mna kupinda. ndagara kutaurira kudhara But iwe wanzi asi asi unezo waiti unoona baby ke. iye kandaiti unoona bhebhi kapati unoziva kuti ndakazongovhiringidzwa nembwa shamwari Waputira mujabhuna asina bhunzi. shamwari Saka ruziya tokarumwa nembwa. aye Ruziya tokarumwa. inini Mm. Eh, ndikuziya Ah baby ruziya. ubhebha kurambomudza anombozongowakurumwa But vamwe vaitanzi wakaenda kunhoda. o ega vanhu auziva saona ipapa madhani kachirikuwasina Vanenge vada kuvengesa namadhani. Akutobuka nekuti akufa kuti waenda kunoda. Eh, but kunoda hakusi kudiwa manje. Kunoda hakusi kudiwa. Vanotaura kuti munhu akumwa noda azvibuda anika. Aiwa bho. Wakatozopedzera watotaura kuti unochekeresa kuna vanhu vakachekwa chekwa. Vatori wese. Vanhu vachekwa chekwa vari wese kudarika vanhu vakachekwa. Plus mazuva ano takakosha kutamba nevanhu vano. Ablangu. Ablangu. Ah, takapedza video. Tandapedza ndika. But foni yamablangu kunzwa kuti iri kumberi yamana. Inasana mukomenta ka. Ndatokomenta yakadaro. Ati ndiyo. Eh, ndiye mari. 2001. Mablangu no waste mari. Mana. Foni iyoyo. Eh, Ah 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 unorema. Osando. eh, S2 S22 Ultra. Kunyabere boys. Akasika fiti yakabatwa maoko. Ndikako. Ndikako takuchengeta kuti takutaura chokwadi. Ifiti yakabata yekutorisa. Chigaya kuti muna message yake zvokuti. Saka unotambisa mari kutenga foni. Akutambisa ndetakurwadziwa kwausinoda kurwadziwa. Unotorwadziwa. Ndakabata mari siri yako chava. Ndozvatinoita. Uradzwa nemari isiri yako. Munhu ari panyika waiziva akufanana newe. Ungatadza kurwadziwa mushandisiko kuti usingarwadziwa. Andoiziva. Sanifanira kuti munhu anenge anoita zvese. Munhu arinomauka anofanira kuita zvese but isingadiwe kushora mumwe nekunyeya mumwe nekunongedzera munhu ngozi. Kana kunyepedzera kufarira munhu. Zvakasaita nyasha dzoita hasha. Ah, waiziva ukasha bhozi hauchatenda zvafanira ipapapa ini ndo handigutsikani here kuti ndini ndatoperawo mari. Hanzi mukoma Ebert wakazokaidzwa neshebheti. Aiziva. Mad mad. Eh, takaenda. Takaenda. Ende haurambi. Handira unorambira ati aurambi. Zvimba iwe. Zvimba iwe. Zvimbimbi. Zvimbi. Yes aya. Hakuna madhamana mu musomeka Eh? mudizwa. Mablango musomeka aizi. Ati azioneka uzone ane spirit gana. Igana zanika. Arwadze mu one love. Akatraina mudaro. But munhu wekuti ari dangerous wakamutasa wamutenge musoso apinda mubambika. Auzoende ma dangerous. Kange soft yeke. Akakumboita yese yese akudai but ukamusaiza akudhara waiziya. One time you. Never focus pandoloka. Semubabi. Amaya dhara dhara geri. Akwa uri. Pasi nima unozaba blangu ndoda kukunyira ndisiri panapa. Waiza ndochigai kwandiri. Waiza Konko bileko. Koko ukamunyeya uri panapa chete. Konko bileko. nditsemurwa. Obvious sure tinyebera mablangu. Ndarasa mukano obvious wangoti magays. Soka plan kwengoti amboita bhuu. Waiziya. Koko pina habi. Chechokwadi. Chekuti akande chimwe blangu but chokwadi chinoda kuti ase. Mutauro. Ndafanana nemabhiya zana. Munhu ada kunyebera bhiya bhiya akamboipa. But ada kutendera kuti izvo ndisachifana wawa vandina neunwe masibisa wawa. Wakaipei watire chishuwo. Waona kuipa. Hauna kuipa. Iwe munhu ndiwe unosvibisa wawa. Ndochokwadi. Wakutanga kutaura wakutomwirana mupostori na mupostori wedu. Apa dhara achinama mapoto eyo. Ndatombomudenda kamudhara. Dhara ah mapoto achimutedzera izvo. But ndatokura. Handingazviiti. Anozviona. Saka ndini ndapa. Mati. Mati ndakaenda. Takaenda ku. Ah ndakurara. But wandowanzira kuti ndiri mubambi. Ii, amana amana. Zvinofadza chaungera mudhara. Ndafadza mafanzi ako. Iye apa pana fanzi apa ini nditori fanzi rako. Vaiziya. Unoona? Eh, nditori guest kumafanzi ako vaiziya. Pamwe ndiri kana pechika na chifaifu. Ekutanga unawo mati unyebere. Wekutanga ndiye. Handizoziyawo. Asi kuda. Eh eh. Mapesina unawo mwana ako waunotudza machokutata ako. Ini ndozo. But unogona kutora chimuti. Ini. Eh. Zvekutodaro ka. Ah. Feya. Eh. Aurambi. Aurambi, urambira. Ungoita se zvimba zvimba. Zvimbimbi. Zvimbachi? Yesaya. Urambe. Hakusana chebasa here zvatikuita. Titotanda titotamba but takatogara chinzana chokwadi ndozvakakosha. Hapana nyewa, panyewani po. Hapana. Pashorwani. Hapana. Saka isisi chakaipereka kuti tinani. Toda mafanzi here? Hatiri nani? Ah, tinini vanhu. Hapana. Hatina isi. Apa tiri ana madhi tese. Madi waiza. Ine Mwari zvanoita vangosanganisa vanhu kuti ndazongotamba miri. Pasana madhi maiti manje. Tobva tangoita madhi. Yesaya. Tosvika ni. Ah, vamwe kusangana. Joshua. Vamwe tovambira. Aiwa zviiteka. Mamadhi anofanira vanhu vanopenga tofanira kungopenga tese. Tese as a group aiziya. Ehe. Eh, ichi pamwe chete ichokwadi. Bosi tikada kupengera uko towanzirwa. Towanzirwa. Kubatana. Pazviri kutambira apa, kuna pati kutambira, hapana anomboya achida kuti tikomo kuita se boys, tongotizira mugroup. Waiziya, ndozvo zvakanakira pazi hapana anombotanga vanhu vasiri kuita huwo. Isi hatina munhu ataunganidza, ini ndichatouya kwamuri mamazona. Ndozoti madhi ndakutoda semuchiraundi ariko obviously ndinomuona ndakati plan zvekuti But hanzi waiti waiti vanhu vanhu muna second vapenya akabva pakauya madhi. Ko iwewe? Eh, neniwo ndiripo ndamboramba ndamboramba. Akuzviramba ndiani? Mejo wasimba. Bolinjava atobuda matama. Ndani kwachinda chinda. Junior D. Ko mudhara pa next. Ko mudhara uyu. Ko Junior D. Mudhara nyangu aita izvozvo hautaurire paari. All right. Mutauro wako unongodzvinywa. Kwadzi. Ko Junior D. Pane zvimwe zvekuti weza mudhara vanatifarisa uchizoonere. Ko magribi. Ko magribi na Junior D. Ko magribi. Magribi na John Shopa. Ya. Chimagripi chabuda mahips yakuno. Abude mahips. Icho ona icho. China sasa machina angakudonera. Ndikukutana mabhulangu aya machina. Pano iwewe unobva mwareni kuda uyozotaura zvaunoda pana. Uyu Ada kujairira. uyu ndiye magribi ero. Saka tichitamba chiko ndiponzi. Saka meja usadrive it. Saka bo. Bo vanhu vanhu. Awa.